susu tiriwa hatidzokeri shure burial society tinoigana pakufa saka tine mari yatinounganidza nezvatinozoita parufu zvatinobvisa saka mari yedu yatinounganidza iyoyo ndo tinokweretesawo munhu achitora munhu anongotora achidzosera saka Courage Sango akatitorera mari yedu musi wa 30 June gore rapera 2023 tichitaurirana kuti anodzosera saka mari yayo haisusurudzokaba mari iyo $887.50 US 887.50 US saka mari iyoyo takamboedza kutaurirana tiri kumba kuti tidzosere mari yedu sepagrupu pamwe asitoripo batichifona tichidini totaura tiriko kumukanda akamboita dzimwe nguva dzekuti aitopindura kuti endai kwamunoda kotaura tichizomuti uya padhuze tinyatsotaurana kuti zvauri kutaura kuti tiiti pakugarisana hazvisizvoba vaazouya ndopakati nini mari yandinokwanisa kubhadhara kuti ndipedze chikwereti changu ndinokwanisa kubhadhara 50 US pamwedzi pega pega mari yangu ndinenge ndichiiwana musi wa10 pamwedzi pega pega tobva tawirirana saka mumashure mekudaro akabva aunza $10 vati zvakaoma mwedzi uno patambonyarara pakugarisana tati gare futi tingoone hakusisina kana mari iri kuuya musi uno watazoya kuna koripota nyaya yedu akatotipa $2 yemukando iwo mukadzi wacho Courage Sango hapasisina communication kutaura kuti ndakamira sei ndaapapi saka sinzi ari munhu wekuti pakutaurirana kwedu anotanga ambopindura dzimwe nhau dzekuti titadzonzwanana ndozvazotitsvitsa pana pachangamiri Alright, saka naizvozvo akawanika Courage Sango akasaina kuti ndinouya kudare saka naizvozvo munofanira kupiwa mari yenyu muzvidimbu August mati mari 887 pa 887 munofanira kupiwa mari yenyu pa 3 months. August mukapiwa 300, then September mupiwa 300, October over apedzesa handiti mupiwa muzvidimbu kazi gorero nderenzara ka zvisinei hake nekuti default kuti mutemo samone rakatonyorwa kunzi kana usina kupiwa mvumo nedare kuti urove nyaya yako ichanakira wamhangari mapanzwisa saka yanakira imimi wamhangarika saka muchapiwa muzvidimbu matare madzimambo haatemi vanhu ba anotonzwira munhu tsitsi even waramba kuuya padare pacho tinongoti hamukwanisi kuti mupiwe kamwe chete piwai muzvidimbu 3 times inobva yapera mari mwedzi uno August muchapiwa 300, September mopiwa 300, October mabva mapedzisira handiti mobata click of port na messenger ari kuita nyaya iyi mobatsira moita kuti tisvike musi wa 16 watopiwa 300, 16 August wapiwa $300. Yes. Mazvitai. Wait, pana uda usimudza maoko. asi kupiwa kwacho tingoya tipirwa munopirwa panapa ndokusaka tationa click of court mega handiti maatadzana saka mauya panapa